Salibonani mahlabe zulu igama lami ngudok vikela tosangana zvekare panguva yecoronavirus ndichitaura kuti ngatigarei takazvichengetedza nguva dzese kana kuri kugara kumba ngatigarei kumba takazvichengetedza uchinge wabuda uchinge wafamba wanenge kusvika uchigeza maoko nesepa handiti kushandisa sipo kana hand sanitizer handi munoziva kapfani nyaya huru yekuti kana tichinge takagara mumba ndoziva kuti vanhu vese vari mumba vakaungana Gati sambu nyiki zaivana, gati sa jinira yavana, kujakafa ni kubata wana chibaru, kana kuruwa wana, kutuka wana, kupedzira shungu kutia kuhlasera pavana, haibu doisho kwete, shituwa shiramba. Anditi, gati wanikuwe tichitla kutila kwa kanaka, anditi, kutila wana nyofi, wana mbora, kana nyama mnotla enji, asikundi chukuti, ilai chikafu chino uzamu, chaka zama, chaka patwa, chino nzi balance diet. Anditi, mayu, imai, ilai kana unga wa mfarinya, inga wa nopi, anga wa mananga wa mapuzi, inga wa sadza. Anditi, Ngawa mpunga, unedori, ilai zine utano, kuitila kuti, chinga uwea chukwana, chukwana waka tsinda, waka gwinya, waka takuti ngwipiti.